Mugadi umo. Kwaitemba vakwanya Phineas. Kwaitemba vauko. Rega ndifambe naro. Aitamba vare gandifambe naro ini. Hey, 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 yo. Yes. Nai vai. Kwende ide makundife. Batsire iwo ndiende. Ndasiya mzuku. Unamirira. Mira kwa. Ndida bota yangu. Yewase kuriye. Kwechija mugumba fe. Iri batiri buwe. Kwa makona. Batiri lenyu sekuri. Masola ngaikwira. Masola aripa makwandira sekuri fira hapo maisi. Waka. Bese mchenza kada zvinonyanya sauda. Ndi Santana ndizi. Ai momero nyibira saka mai. Kumade umwena made ngobvunza ora iti mai vai. Kundozwana zvakati makubhini majizvi. Mabatiri. Kana mutongoda inde kamuta magetsi tagawa nebhini mati ndokuwanikwa zvinhu izvi malithium batteries masola mumba unokusira makatotengwe inverter meivhai malithium ari kutaurwayo zvinokubira nini zvako mafiriji matv kumagetsi pachawo meivhai tazvinzwa chindibvisai mazvinzwa tati zvinowanikwa kupi bhini maki tati bhini maki musacherudze mimi vana vari kudhaisipora munoboka bhepukadii chindibvisai kusimudza ndapota ndisekurufakapo zvinokufakapo akafa mai ndapota hangu chindibvisai mukanyaedzera kuti bhini maki 100 munokuziva kuti ndokunowanikwa mainveta malithium masolar panels infact zvese zvamunotaisa kuti zvingasimudza kumba menyu itoireta ndini hangu basa nechikafu in short kana muchita magetsi enda kubhini maki ndizvozvo vana vana vasikakwanisa kuita maki tosira bati mbai bhini maki